kwedu no mabuja tauya no nhau dzanyasi zuwa rochimakumi matatu noribodzi mwedzi uno wakakunguru tapfika mwedzi uno zuwa ranyasi pasara mazuwa makumi mairi nomatatu 23 pachirungu kuti tisvike kuzuwa rosarudzo rikaitiringe zvirimo munhau dzanyasi. Kwaburika masoko kubva kuseni kuti kwaiwo ZEC wakapwanyiwa muhofisi maomo, kunyanya muhofisi maiye utoile yaSilayigwana nomunyori wache. Pakaita kunyangara. Unobva waita kuona kuti chanja chopfene nekuti kwabiwa maLaptop anoita matatu chaiwo, mairi yaSilayigwana noibodzi iyo mumwe waanosenza naye mubasa wache. Ndipo unotoona kuti ndipani aba kana kuti zvabiwa zvadini, wari kudei paribe ari kuziwa. Ipapapa tichaona kuti zvinenge zvichiburika sei. Heno kuti sarudzo dzichaitiwa chere ipapa ticharamba hedu takandolinga nekuti nguwa yabiwa yachoka yakaita kunyangaritsa. Kana kuti aisiyiwewo mubasa macho unobva wazvisaya. Heno mapurisa andoti ari kuferefeta kuti mbanani aone kuti wanoyabata chere. Apa tautosvira kuti dai waita zviya zvavanoitira vanhu vematonge venyika zviya kumbokuba zvakaoma. Tinoramba takalinga kwainoperera. Iwo ZEC papa wari kuramba wachipinziwa mushishi nopachedu pamanhamba ozvitupa wakaboya aya kuti ndomanyepo. Kwaipapa wagotoyaendesa kubazi rinoita zvokuverengiwa kwevanhu nokunyoresa kwevanhu kumapepa ozvitupa nomichato weregistry pachirungu. Kwaiva wakagobva wati aiwa manhamba iwayo manhamba okunyepera njeduba. Saka wochizvibvunza manje kuti manhamba aya akaboyekepi? ZEC yakayaboyepi manhamba asipo munhamba dzowanhu wakanyoresiwa nohurumende? Imi wendo uno aiwa pari kuferefetiwa idi, pari kuburika zvizhinji zvakawanda. Charamba edu takaringa kwazvinenge zvichienda. Nozuro wachamisa Nelson wakanga waripo ipo pamarondera murudhaka munhandaremo. Munhu anga ari ipapo aiwa mugwicho uyu rekayapinda hacheidi maitira ari kuita apa kunenge kuribe kana bhazi ribodzi rinenge raunziwa rinenge rauya nowanhu vanenge waita kuzviurira wega. Mufaro unenge uripo ipapo unoita kuomerwa kuita kusaya pokuringa. Unobva wanyatsonzwa kuti aiwa tasvika Kenani, rekai tione kuti zvinopera musheshere. Kumaronderako agotoimbisa akatoti aiwa imimi gorekai kusha wanhu, gorekai kusha. Zviri kuita wamunangarwa izvi zvokuti wada kubisa maMP edu, kana wakandoyabisa basi chibva maziva kuti sarudzo wanenge wadziramba. Rekai tione kuti izvozvo zvega zviri kurevei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge chikunyepai. Nyasi CCC yange inorari iko kuChinhoyi. Wachamisa wadadisa wari kutoreketa zvibodzizvo kutoti aiwa tiri kuita kuti nyika ishande kumunhu wese, #for_everyone. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Ipo papa ndipo wagotoreketa zvautoti musazofunga kuti ndichada zvokuramba ndakaita kubatirira zvigaro zvaitiwa naMugabe zviya zvida kuti vanhu vamunangarwa nana Malaba. Aiwaba inini nyangwe kabodzi chaiko ndikandoita makore 5 ndokuratidzai gwara, moona gwara rokutekaira naro. Anopinda ari kuziva kuti ari kutekaira achienda nokupi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Toramba takaringa tichikunyepai. Nyasi hopwero ching'ono agoburikapo kare. Ndipo munotoona kuti aiwaba nyange akambochinja kuita kahavhi zvake kekuti anochinja mupara wendo uno aiwa kuzotoburika manje kuti gweduba uyu kwaingwawo wosisisi wabva watozviziva ipapa nekuti murekete waaita gore ra2018 achiti pamberi namunangarwa wamunangarwa ngawapiwe nguwa ngazvidari ndiwo murekete waari kudeita izvezvi wendo uno. Asi ari kuita murekete achituka hache iro bato roCCC nachamisa. Idi zvakaita kuoma. Kana uri chitika uri chipanga mazano
kwaika munhu anopangiwa zano anorache. Saka iwewo rako kana ndikaona kuti riri kuita batu svinhu chinga ndinorisiya ka ko unogotsamwei kana ndarisiya zano rakoro chindosiya ka uone kunoita tsvimbo nodohwe kuti zvindokupi ende zvichange zvakaita sei. Nobva waona kutoti ya pakaita kuoma chaiko. Tichiramba hedu takaringa kuti anenge achimbopererapi pakupengereka kwacheko. Wamunangarwa rari yawo nozuro yokunkai wagoti hede kwai masabhuku anoita 300 tichawapa mbudzi mbudzi yache mbudzi warume kutsvaga mavhoti kwakadari nombudzi iyo masabhuku achibva aita kupengereka kunge zvinonzi wachapuwa goridhe. Wamwe wachitora goridhe muchipuwa mbudzi ibodzi kwete mbiriba unopuwa mbudzi ibodzi wosaya kana chibodzi chokubata nayo. Unobva waona kuti ya pakaita kunyangara chaiko. Apa ipapa waenda wamunangarwa kwakasara ukaita hei batai murefu batai mupfupi chaiyo iko kunkai nokutoti ipapo vanhu vakatanda kubvutirana izvozvi zvibahwe upfu chingwa zvese zvaungauya nazvo kuti wape vanhu zvokudyazvo. Mai apa munhu wese anenge ari kuda chibodzi. Apa munondoziya kaazvo batoro ZANU-PF mashefu anenge ari kuda kutora 2-3 pamunhu asi wamwe wachizosaya. Ndipo munotoona kuti ya zvakaoma chaiko. Wachibva ikweku urari ikweyo kuno wamwe wawo wakaita tsaona wari muzupuko rikabva ratoita kuringa pasi chaiko. Imi zvakaita kunyangara. Pakapfa mubodzi wamwe wakakuwara tikundoti mubodzi dai azorora murugare areke kugodanidza wamwe notsaona ibodzi yakaita seyakapfa nayo. Iwo wamunangarwa nyasi kwai wagoti iwo wari kuita inonzi pachirungu state of disaster kudunhu roHarare nokuti kwai manyara yawanditsa. Kwai dunhu roHarare ratadza kutakura nomanyara zvaita kuti manyara yawanditse pese pese. Yeno mabi yangu iwo vanhu vemuHarare wachizonyanyawo kani kutaya kwacho kana neparibe chinhu anondotaya paribe unosaya kuti ko pfungwa dzacho dzinenge dzimboita sei. Mano yacho aripo chere kana kuti paribe unobva wazvisaya. Asi tinondoramba tichitenda hedu kuti aiwaba zvakaita zvakanaka. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Apa wagotoreketa kuti kutakurwa kwamanyara kwese kwaakuitiwa noEma. Wazhinji muri kuziya kaa kuti EMA inenge kuti yobva yaendesa kuna Dheri Chingwaya yobva yati iwe mbi yangu ndiwe iwewe ndiwe munhu kwaye unoita kuti zviite zvisvinu. Imi pakaita kunyangara. Rekai hedu tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Wozesa wakwidza magetsi nyasi mutengo mitsva kwai magetsi 50 akuita churu chibodzi no200 magetsi 100 zviuru 20 noribodzi magetsi 150 akuita zviuru 46 magetsi 250 akuita churu 103,000 mari yomunyika. Ukaimbwa irureketeka kudari unoti zvakudhura zviri kudhurira basi munhu anozeti mari yawo iyi yomunyika mara TGS iwaya. Asi munhu anokwanisa kundobata kayusa magetsi ya 50 yaya unobhadhara dhora ribodzi kana madhora 200 zana iro aiwa unoita turinani madhora asina kuwanda anoita kutengeka. Kaiti goramba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kwai vanhu vari muguta roHarare izvezvi wano mazuva 4 hwii kubaya mvura mumapombi. Wakutonetseka kutoti wakomana pachazobenuka mvurayo chii chinenge chaakuitika. Nokuti zvimbudzi zvinenge zvaomerera zvibva zvadini pakaita kuoma. Rekai tione ipapa wakuru weguta roHarare wangu waribe chawareketa kuti chii. Asi kazhinji nguva yavanodzima mvura iyi zvinenge zviri kunetsa kuti waringe waribe kana mari yokutenga mishonga yokuti wanhadzirese mvurayo ichene igone kumwika nowanhu. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi chikunyepai. Tikachiringa dzomutambo
ngezi platinum yakajiwa noHighlanders boso nozuro kabodzi kwa 0. Black Rhinos nosimba bhora vakakandirana kabodzi bva zvaita kukuwa zvakadando. Dynamos yenge yakaita kunyangariwa ichija mashonja aribe kufetiwa ikaita tushanu yadha ikandoita kamatandanyadzi kabodzi. Unobva waona kuti pakaoma apawo pokare wakomana wetsvigiri wotriangle shuga yakaramba yona yakaramba kutamba vajiwa noGreenfuel notuiri chaito kwa 0. Renders yakabva yaita kudadisa kuita kuratidza faraijere kuti iwe unojiwa chete bva yamuja ipapapa notuiri kukabodzi. Tiri kuramba tichizvitenda izvo. Tahwadziwa wabvana wedu wenetball kubva nozuro wachindojiwa nanyasi kujiwa wakajiwa no55 kutonga iwo wakaita 43. Nyasi bva waita pokare 45 Barbados ikabva yaita 62. Unobva waona kuti pakaita kunyangara wakutobenukawo asi ari kuwarairidzayo abva aratidza pachena kutoti kune zvimwe zviriko zviri kuitika. Tichagokunyepai kana tazviferefeta kuti zvii zvaburika. Kaiti nge dziri kuitika pasi rese. ODA muSouth Africa wagoreketayo kutoti wari kuhwadziwa nokuti Malema agoimba akamboko kuti dhubudi bunu rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Tinenge tichindokunyepai. Imo muSouth Africa wari kukwidza kuti peturu yawo kaano masende omari yomunyikamo anoita 37 cents pachirungu. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Diziri hede kwai 42 cents ndokupkirai kwairiri kuita. Pakaita kunyangaritsa chaiko. Tinoramba takandolinga kuti zvinopera sei. Tafara kuti mumwe wokuCongo anonzi Maitre Gims kwai agoti ndichaenda kuTunisia koimba ikweyo nokutoti wari kuita nyaya dzokusarura vanhu vatema wachivapfidzisa. Toramba tichizvitenda kuti ari kuita tuzvino. ECOWAS yaguburika rekaita kutoti izvezvi masoja wakatora simba zvisiri pamutemo wanofanira kuti wadzorere mutungamiri wenyika ikweyo anga aripo iye kana kuti wanonzi wamasoja. Apawo France iri kutodawo kuunza masoja pokare. Unobva wazvisaya kuti chii chiri kuitika. Apa nyasi vanhu vadokerera vari kuratidzira zvatakamboita zviya kuratidzira kuti Mugabe aende. Iwo wazvo vari kuzviita waripo pamuzinda weFrance munyika mavomo muNigermo. Kaiti golinga kuona kuti zvinenge zvipera sei. Senegal ipapa yagoti kwai mumwe akasungiwa ari munhu webato rinopikisana nehurumende kwai agoreketa kuti ndikuda kuja ndada kuramba zvokuja manji kusvikira mandiburitsa imi. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti inopera sei iyoyi. Ukraine kwai yaboya bhirioni ribodzi nomazana mairi omamirioni 1.2 billion US dollars kubva kuIMF chiri chikwereti. Rekai tione ipapa kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zvine zvimwe zvinenge zvindoitika. Tinoramba takalinga tichikunyepai. Nyaya yokugumisira yanyasi ipapa kwai kuno mumwe murimi kuAmerica agojara masunflower milioni ribodzi nozviuru mazana mairi 1.2 million sunflowers pachirungu. Kwai ari kuita azviita izvi kuti agope mudzimai wache sochipo chomakore 50 awagara wese. Watsanuwa waita tusvinu. Ndo zvinodiwa izvi. Ndo wanonzi warume ava. Tiri ipapo zvedu. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.